chokwadi. Papa, je pourquoi on arrive. Mamurongezera mapesa ere. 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 Mamurongezera mapesa ere.
Tasangana mukati muno mushoka changamire semhuri. Ishe wangu namuponesi Jesu makataura neriya zuva hazvina kunaka kuti munhu agara ari oga. Amen. Ndichamupa mubatsiro wakamukwanira. Tinoda kungotenda nenguva yatiinayo nhasi mukati muno mushoka changamire. Nengari yaBoswell. Nomwana wokambara Ishe hakuna wanga achizviziva kana kufungidzira kubva vachizvagwa asi iri zuva mamuchiriziva ndimi. Chotokumbira hechi baba nyasha noupenyu zvinobva kwamuri ndimi chete mupo wazvo. Tasangana munomusha semhuri basa iri mamuchiriziva paticharara nepatichaswera nepazvichanopera tenzi. Ishe wangu zivhai mukururama kwenyu nenyasha dzenyu murudo chatinongo chakapa rudo. Rudo runofadza runonatse nzira. Ishe wangu namuponesi
zvose zvichinge zvaitwa zvapera shuvire yedu nezvizokwanisikawo nerimwe ramazuva moti zvapera tichisangana mukumusha kudenga tiwanikewo mazita akanyogwa mutsamba roupenyu nomufaro wakadai nekusingaperi. Amen. Amen. Jesu